Mama mwende kuseri. Yocho. Yo chipira nyaya kuti umbera tauri nyaya. Pana sabukira. Ha? Reali. Ayo gara uko. Ah, pepa. Gara. Asa wainza aswa kudarira. Yo taura nyaya kwa kumbata futi ndio umbera da. Ane mari kwa kaona mmoja sana mazima. Saka ndiani kwanza kustart ni senda kuti. Baba mimi chikomba haifungizi. Uyu chikomba chemukadzi wangu. Akabatwa akarara nemukadzi wangu. Simple as that. Isi to grilla munhu wedu. Chete. Alright. Ichika kutaura nyaya yako. Uyu akabatwa akarara nemukadzi wangu ndizozvo. Ari kuti witness wako. Aripo. Ngao. Alright, Shaman. What is the Sarangura name, woman? Murumo ina maya ndabata washinyengana. Inini ndakamuka makusendi yenda kusirita kunotengesa madomasi. Ndabva kudhapo kunotengesa madomasi amaya vakachitsvaga murumo. Vamusvika asiku mukadzi wangu anga apinda muvheji achitengesa madomasi. Vavandibvunza amai kuti mamboona baba pano here. Ndakati ai ini handina kuita sekuvaona. Zvakanziwo ndikati handina madomasi panapo. Mukuita dola mangani tikati mamwe aita dola 15 mamwe dola 20. Vauya pamba vaona madomasi. Zvakachinzi manje mari yenyu inogona kuita 2 weeks kana 3 weeks. Ndikati kana zvakadaro hazviiti kuti ndizoudza amai tunga kuti mari yekuna mai gripa inoita 2 weeks 3 weeks hazviiti. Vati alright. Zvakanzi kababa keapa akagare pamba. Ndakati imi kuti kababa keapa mukuziva here kuti murume ane mukadzi wake ari kuharare. Arikuti baba vari kupi vari kumba. Zvakanzi kababa keapa akagare pamba ndezvitaenda ndikafonika mundaenda se ndamufonera. Ndakati alright papinda murodi patatutungamidza neiwe wachienda kumba indichienda kutsime kunochera mvura. Ndichibva kunochera mvura ndikaona baba vana amai avauya vakatungamidzana. Amai vari pamberi baba vari mumashure. Wabva wasvika pamba baba vakamira mumuchengo wekicheni yavo vachitarisa inini. Amai abva watendera kuseri kwekicheni. Indibva ndapinda mubhani kunge ndisina kuvaona. Ndapinda mubhani ndabva ndakwira matezi ndichinama zvangu chibhani rangu ndizoona amai abva wapinda pamberi baba abva watera mumashure vadzika nerodhi kwatenda kuchera mvura. Vanodzika kwekuya ndakati uyu murume uyu zvaari kuita nechemwoyo mangu zvakadhakwa. Uyu murume akanga ambonditaurira mashure kuti shamwari uyu murume ukuonawo sei kuuya kuita mukadzi wangu achitora mudo kunoko. Izvinozvi mukadzi wangu akuita nharo dzokuuya kunoko. Ndobva ndateera vanhu ava. Shuwa vanhu ava ndakavasvika vachinyengana pasi pemucherekeche. Ndobva ndavaona ndakati murehwa zvakanzi boy repapa atunga. Ndobva ndacross vandatodzoka kumba. Ndichisvikawo kumba ambuya wangu namadhamu. Madhamu wakati uya naambuya wati ende hande motora madomasi akatsemuka kungoko. Pandauya ndichibva ndamborisa ambuya wangu ndikati amai mwana padhoni ndamubata nani namai agripa. Ndatotera kumashure kuda kuenda kuzvitaura kumba kwavo. Ndobva ndatera mumashure amai akamhanya kumhanya. Ndakatera handina kana kuvaona murodhi. Pandasvika kumba pavo vachingondona ndichiuya nibva wabata bhaketi bva waenda kumugodhi. Bva wanditi baba atunga uyai kunoko. Bva wasvika kumugodhi vakatanga kuchema vachiita chitiniso vati baba atunga please musataure nyaya iyi. Tataura nemukomana tinokubhadharai. Ndataura nemukomana tirese tokubhadharai mukuda mari. Ndakati imimi mungade kundipa mari. Zvakanzi aivataurai baba atunga. Ndikati ndipe 150. Zvakanzi haiwanike. Zvakanzi alright ndichataura nemukomana. Bva vandipa zvakanzi ndako ezvinozvi mari iri mumba umu mazuva vaitengesa petu handikwanisi kukupai mari yese iyoyo. Ndavati ndipei $10 zvamuno kuenda ndimboenda. Vakanditorera muriwo wechifoja vawaisa mupepa rechingwa vawaisa dola pakati. Zvakanzi vanhu pamba panapa zida kuti vazone ndikupa ichi mari. Ndobva wandipa pepa rechingwa rine muriwo mukati nedola pakati. Ndobva ndasangana nemurume uyu achibva mumasimbi kunotema huni pamahovhoni. Ndakabata muriwo wangu handina kumutaurira. Akandibvunza kuti ko murume wambomuona here. Ndakati ndamuona asiko. Bva ndakwidza vandaenda kupa vandasvika vandapa madzimai yangu bepa. Ndikati ndo mari yandapuwa naamai agripa iyi. Zvakanzi alright vataisa mumba. Uyu vandaenda kumba kwake first time ndasvika vandagara ndikati mabi yangu achataura. Akundibvunza kuti iwe wandibata sei. Ndikati ndaichikuonai. Vandakadzokera kumba vandadzoka ndikati kweiwe saka uda ndingonyarara here nyaya iyi.
Vanditaurira iye kanditi enda kushopu wamaiprogi unopiwa 3 masupa. Vandasvika kushopu wamaiprogi vandapiwa 3 masupa nekodya 50 cent. Vandauya vatagara vandisira musha wake murume uyu abva aenda kuHarare. Ndokubva azobva kuHarare zvikanzi batunga ndikakuti iwewe tiende kurukowa kune mari dzangu dziri kokoko. Pane wekutanga wanga wane $3 iyoyo ndiyo andikatora $17 handina kana dollar andikakuhwaku. Vandauya kushopu kwangu ne $25 kwamai chimondo. Vandashandisa $12 imwe $3 yacho ndini ndaitora zvangu achichenderwa airtime yemaziki. Vandatenga fish vandanodika pamba pake. Murume vaitofonerana vanhu ava kubva musi wa8 April kusvika musi wa15 vanhu ava vaifonerana. Amwe mukadzi achibvunza kuti ko baba watunga wazovaita sei? Zvakanzi ndinawo ndovasota tiine mota yasisi wake. Achitova achinitora inini nemwana wangu tichitenda kushamba handiperekedzwi kuenda kuwadza naye nditora mwana wangu amai mwana gadzirai mwana tiitese tiende tichifamba nemurume uyu. Murume uyu ndiye wega akazira kumurume uyu kutaura kuti zoni inini nemukadzi wangu ndiri kufamba ndichiudza vanhu. Murume uyu akandibvunza ndikati no, zvinoda iye neni nemadzimai angu toita 4. Ndabva ndadzika kushopu vandabvunza ndikati nai varume zvinoitawo here kuti munhu wandabata achinyenga mukadzi wemunhu otaura inini kuti ndiri kufamba ndichitaura izvi iye akunomudza muridzi wemukadzi waakanyenga. Ndokubuda kukazoita nyaya iyi. Uyu akabenefita pachii but the bottom line mama kuno wekugara unomisiyapo umusi wamuraini ndomusiwa Garai musha. Garai musha. zvokudanana naye ndomusiwa ndongomusiwa zvomuraini Murai. Varume venyu vakamboita here nyaya yekunzi mukudanana no. kundibvunza vakandibvunza mushure mekunge uyu achifamba muraini achishedzera muraini rese achifamba muraini achishedzera vanhu kuzobvunza kwavakaita. Vakatanga kunobvunza uyu handiti uyu bva aramba kuvaudza handiti abva azouya uyu bva azobvunza futi uyu handiti uyu abva azovaudza bva azouya bva abvunza katini handizvisira pamakanzwa kuti unhu zvaari kutaura makaenda nomuripoti unasapo kuna sabhuti makaripota kuti tikati uyu ari kutikomera nyaya ndisingazivi naisapo makaripotera nyaya ishuwa takaitambira akafunga kuya ndiye kukomana ndobvasvika kwaizvikanzi ini ndauya mukomana utunga uyakuti papa chikudaidzira mudai Sakuru sema kumba kuma. Garai musha. kurarana amaya saka ndikukumbira kuti undibatsire undigadzise kutibvunza nisi shuwa ndakavadaita ndobva tavagadzirisa kudaro. Uyu akazouya takanyora maminesi nevana vanga varipo vatati kosheri nevamwe vanga varipo. Uyu ndobva ambora achiti no ndandifonera nyaya nekuti ini anditiba madhiya vakati madhiya kana wadaro waikanganisa. Saka nyaya yangu yetida kuti tiendese futi paruzhinji vandazoenda futi nembi yangu sabhunu mbi yangu atichamwainza nyaya yenditaura panapo uye akuramba uti izvo zvaakubvuma kuti no munhu ndakamubata sada kuti nemaminetsa yapinde umwe chete saka taizoigadzisa nomo sabhuku wangu mbi yangu taigadzisa pai ndipakasvika kuti no pai uyu akandivhara akandipa mari nini munhu ndakatombata tikati zvinonyanya kana maida iso yakunda kwamama tisati yaikwanisa kuita tichienda naye kwamama yakuda kudaro uyiwa vanhu vavakuziitawo foni kuti inini ndongo takati mai kana nyaya inyi yasvika ipapo wachonawo foni kochangana Mukadzi wako ari kudiwa. mafakira zvakaita Mukadzi wako ari Maitiwe. akauya. ese jejeriva pakachambanetsa nyaya yemalaini akabva ablokwana foni inini madzimai akazongonditi malaini abhuroka ndakabva ndashaurisa kuti malaini acho abhurokawo sei. komese jejerive aiwa muna mameseji Foni yake ndeyani?
Foni madzimai akapiwa foni ndi murume. Takatoka nayo kumba takawadzana kuti foni waipiwa sei chichi. Pandaso nyarara. Yo muri foni. Foni. Ukaenda sei? Bila tuwapamba nayo. Amani. Wabira hii. Tsaka chiri kufunza. Ndimakapiwa foni murume. Foni ndikaipiwa ndidzo ndinopa. Ndobva maita sei? Ndabana zvinanji vapo musi wacho. Ndobva vazaita sei? Shandisa nelaini ravo yerebhati. Isusu zvataita tinoifudza mombe dzeapo. Tati mwakaipiwa before musati mapura nyaya Nai, iwe uchitambira foni, wakanga wakumbira foni here kuno? Andinobvira ndakupa musoro ichi. Andinobvira ndakumbira foni. Foni ichiuya ndakatoita ndine kubvunza. Ndakatoita ndine kubvunza madzimai angu kuti foni yabva kupi? Zuva iroro raita sei? Rayasvika. Madzimai angu akatomboita kukaka. Wazotaura zvakanzi ndaipiwa kwani? Kwapaton. Ati mabaona. Ndakati wapiwa sei foni? Ati babata nyatsoteresa. Wapiwa sei foni? Ndakati zvakanzi zvoni foni ndakoiona yakadona pai pavhuranda. Pandabvunza kuti foni inoshanda here? Zvakanzi zvoni foni inoshanda but panapa handishandise tumbudzi. Ndo mapinduriro statement rakachitaurira asina asi wakutanzi foni ndakapiwa ndi. Asi foni yange yaitoiswa pin iyo. Yaiswa pin nadzo my phone yandapiwa inini kwachisa pin ndio kwachisha. Koma isire pin foni yari muridzi. Pamusoro. Foni yanongobvira yakaiswa pin. Foni. murume ndwenyero toda kuita chokwadi bhadharisa imo chokwadi foni iyi handiti muridzi wemombe akati ndikuda kukupai foni munondipirawo murume wenyu kuitira paanenge achivhura mombe dzangu ndiri kuharare handiti mundiye ndichiita ndichifona ndichiti mombe dzaenda kudhibhi here dzavhurwa here handiti ndichibva ndasvika musi wandapiwa foni ndomusi wandikasvika ndichitambidza vapi makavaudza here mashoko akataurwa nemurungu kuti murungu wenyu anga achiti zvakati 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 ndakavaudza kana iye murungu wacho akavaudza futi kuti foni yauya kumba kwako waiona here vakatotaura after 8 days kana nababa vangu vari kuzviziva nyaya iyo vakatosvika vachitaura ana baba wenyu vaizopinda sei aiwa ndikutaura payanga yazotaurwa pacho ipapa payanga yazotaurwa ava vakatosvika vakataura kuna nababa vangu vakati munhu zveshuwa foni ika akatozosvika akataura kwandiri handiti kuti foni iyi ndakakupa kuti uite sei upote uchindifoni apa ndendiri kuharare engene machisembalance aida kuziva murume abude ndani muombe usara uchitaura nekuti naiwe mbokuona vakarara pasi pemucherekechi vakarara pasi kana kwamiri vakatokatorara amai ava vakatobata godzi baba ava vakatoisa mboro yavo mukati amaya musi wabatwa vaimeni vakakudza nyararaika makaseka monerara taurisai zveshe tichobamba musi wa18 March tichisangana navarume wangu vachiziva nemashure atichidzana kuti takapeni tinedza kuti zvikati mashure andaona mumwe ndaona maigribochininga nabamobi ndakati ako zvakaoma ko chii pandangonyarara tembiri watarege ndivaterere bvawaterera ndokwakwayo nemuri weuchifodya une dhora pakati ndikati dhora rikosva nditapiwa namaigripo atochema atoti please musataura tikangoda zveshuwa tikataura tinokwanisa kuputa musha muviri ngatitese ngatingonyararai ndingazoshandisiko musi wa23 March musi wa23 April ndikubvunza hanzi nyaya yakuenda kudare bamofi waenda kumba kwavo waenda kunabagri wakanoti hanzi zvezvo inini ndikunzi inini ndangova nevarume wangu tikufamba tichitaura kuti baba amofi namagripo akabatwa chinika ndikatoya zvinzwa kunani inini handikuenda kumunhu handiende pakumunhu avakaudzwa chinondiva ndida pana bayandinzi kana batinoenda kuzobagri pakuti handikwanisa kuti titaure nyaya tega tega uye kumba kwangu nemukadzi wangu tese titaure nyaya musa 23 March akwira dare bvaenda kubvawo varume wangu vaindokubvawo vasvikobvaudzwa nevamwe varume zvinanzi nyaya watanga imurume nyaya yakakura iwe murume pacho ipapo wakadhakwa zvekushedzera zvishuwa zvekutaura namai wakashedzera wakatitaura kutoti inini baba vamavhi namai ake ndikavabata vachinyenga nepasi pemuchekecho musi wa18 March
wakapfeka skin tight yawo yegrey yangu wakapfeka ina ndotandika bata ngumongana chakabata kunenyeti changasinda se ana chakazi ndobata chimubasiyana nacho Mano skin tight yenigera. iripo skin tight iwe Ega uda amai. Skin tight ere mtauro. Tegrey. nayo asikatorwa neapo Aiwa ka. Aiwa unaye ere. Yakazotorwa after nyaya dzabuda. yakatotorwa musi wakarambwa nyaya nababa ako Kasi munayo ka skin tight Tegrey. Chita ndinayo mamira ipapo. Skin tight inogara pai. skin tight inogara Inopfekwa pai. inopfekwa Dzimwe kufamba apa anogona kuiona ere. iyo inooneka aiwa ndandisina kupfeka mapfekera ndikaita ndandikapfeka sketi yangu pfupi haifuri Kasi mama ka skin tight mukati. ndandikasaka sketiaikana kuti ndakakotama kuti ndisazoonerwa chi Ende munosaina apa mai. Tingaramba chitamu. Tudamunhu akatsika. Ende munosaina. aya madengera amastatement rekutanga vandapuwa huku iyi takatoenda musango tiri 3 zvakanzi uyai kuno kuvarume zvakanzi shuwa baba atunga iwewe ndiwe uchazoudza mukadzi wangu iwe nemukadzi wako ndiunozidzisa mukadzi wangu zvaasipa kuzoya kwachaita iyi huku iyi ndakatoramba ndikati handiswira zvokubhadhara zvakanzi nababatina shuwa ngatinawo zvakanzi tsana dauti mupuwe huku akati $10 zvakanzi chiwapa huku 2 kuti tsana musadambi muchitaura chi baba tina achanoitwa handizive first name ndokuvillage Ndokuvillage. Anga ari kumusuwo huku. musi wehuku uyu ndiye akatoita ndipiwe huku akatouya nemudhudhudhu vari 2 nadarrington triboy vakanzi right shamwari tiwo makazoita sei ndakati mubvunzei ndinongedzera zvikanzi kukuziva kuti huku dziri panapa ndedzaamai vari kuharare zvandakuita iwewe ndakushikupa huku yebleki ndakupa huku yebleki ndikakuenda kumhiri kunotengesa madhoo kana tatengesa madhoo tinosangana manheru kumashopu ndokupa $5 yani yako ndikatoraita zvina chikaita se chakashata Chidya chetu. Samadengere mukadya ere huku. huku iyi takatoidya takatoidya Yasumuka ere. Mauda kudarika murumoyo. Ndora ndari. Ndokurumbidza ugarape. Kumangambwere kudai. Saina ya unonotaura. Amen. Huku iyi maidya ichiti yabva kubva muromo. takaivhuratiratiivharamuromo chakunyara chakundiridza mushafi ndopava wakanomirirwa achitaura statement rekutaura rekutanga rakaenda kudare indasikona nenhabvu cheshe asi wakasvika ukataura ukati murume uyu ndaimupomedzera kuti zvenyu zvaakudana nama avo Wangapuwa huku. vanga wapiwa huku yevharamuromo iva tikabva tainyarari Taura. madzimai angu musi wawaenda kumba kwomurume vachizosvika pakubatwa nemunhu ndakavati siyanai kwambuda kuenda vakaita nharo dzandakashaya kuti dzaibvawo nekupa pandabuda pandaenda kuhuni Chibva wambomira. Ndizvo zvere. handinomboita nharo ini ndainonotora mari yangu $5 yekudzura bhinzi kwandakaita kumba ikoko Ko kana warambidzwa nemurume wako kuti nhasi handina kumborambidzwa rundinyepera unoda murume wenyu here mama? Unoda murume wenyu? vakandipira kuno kwavo Mama washaya. Amukaenda makangombe mawashaya. pandikaenda ndikavashaya Makambe mawashaya. Murume makataura naye. ndikataura navo Saka zvimwe zviso kufamba izvo nekuwashaya ari kureitwa. zvokuti ndikavashaiwa Kasi papasi pemuchereke chapo ndoparonga. Kava ari ronga ari kunyepa kwako. Chikufungai kuti sei ari kunyeperai. murume uyu akambondiponza wenyaya yachida kundinyepera akataura paine munina wangu
Munin'ina wangu kwekupedzisira mwana ndakasiyara kunyepera simbudawisa munin'ina taura kuti aikonza kana kwaikonza wakaudza murume wako kuti aikonza ava ndikavaudza baba mauvhini vacho vanga varipo musi wacho aunazonzwa kosei murume wako ari kurambira zvinosiyana asi ngatimbobvunza murume munomuziva rise akamborwara nepfungwa here muchimuona sei kosi pavanogona angaasa wenyu murume wenyu ndiwamuri kumvura tochera mvura pamba mvura tochera pamba pavachera mvura pave tisazonditsemurawo vachema ndanga ndatovabata vangwari pamukodhi wakumba kwavo kutsine kumba kwavo ndanga ndatovabata vakapotondishedza kuti nai uyai kunokuba batinga please musataure nyaya vachitochera mvura haya musoro wanyinga andiri kukundo musoro wakakutamira zvavo musoro chakasitoda pamba chamunoona munhu achibvunzwa animakutanye kuti mafamazanwa nechavanopfungwa vakaenda kuchikoro kana kukunda kuziva amai ava varikuita chishindi chekuda kuda kubuda nyamba ndavasina kuti vabatwa kudhara kakugara kudhara vakadzi vese anonzi mukadzi wamunhu wangu inini paanopfeka skin tight hakuna mukadzi wemunhu anopfeka skin tight ichibudikira kunze kwesiketi ndikunyebera namai paprevente skin tight basa raini chacho rakagadzira ndemukadzi anditi haisiyo zvavarikuda kuti munhu kana vaipfeka skin tight ozanzi inooneka napfeka tsika unenge wapfeka mini yekuti ngodaunda kwao dzinokuidzwa masikitani anodzokerwa kuidzwa kuchimusha amai munowana wanga ino murumo munowana wanga 2 asi akamborwara here kuti akuberekesei vana imi akuna kunonosa udari mahara vati handisiyi saka ini namwandare kuti anobeka pachani wozi amai ava havangazinyai skin tight havangazinyai kutsvaga $5 yavo wotedza kuziva kuti kumwana uyu akazovatera mashure wotedza kuziva kuti pamugodhi akauya pamugodhi akauya omurozifoti vamuna here naiwe mune murozifoti murume ndakarisangana naye anekapepa kemurozifoti achitobva pamba penyu orit naamai pese paanouya nemuriwo anenge akaisa dhora mukati naamai paisirei mombe yavo tiri kuwesta time sokurerai makana makazopandezero vamakuda kufura murumonyi chengeta mombe haisi mausvaka ibasa kuti muyambuke makuda kushora endai panzi ndapedza neni endai panzi ndapedza neni wakuramba manje kasawaguma koindaura kasamaya kaguma nyaya vakuramba wewe wakavapa foni anditeka wakavapa foni iwewe ndo yamaishandisa kuti mubatane kwamune mchida kuti pabvise pawindo lakwekaiaa asi zvacho tapedza kutana amai ava patikavapa foni ndakanga ndati ndoda kusiya mombe dzangu mumaoko memurume wavo ini ndakanga ndichikura ndienda kuwana mombe idzi zveshe vakagara nadzo mwedzi murume achipfuza saka kuti ndimusiye nemombe dzangu asina foni ndikutominikete nayo pakandiremera nokuti mombe dzinofanira kuenda kuchipo china chega chega uyo ana mombero uyo haana aiwa izvozvo handizivi hangu wapa iwewe amai avo foni wakazowana here zuva rawakasangana nemurume mukataura naye ndakasangana naye taura nyaya yako
Ndakamsangana naye ndakamuti foni yandikatumira kumba kwako yakasvika here? Akati yakasvika. Ndakati alright, uisa line rako, handina namba dzako. Wozondifonera ini ndakuenda. Mombe ndasiya kumba ndakakanda tomuroad train. Akati alright, pandaenda kuHarare. Mangwanani makusenseni akamuka zvoshuwa murume achifonera achiti ndo namba dzangu idzodzo. Murume uyu ndakataura naye pafoni iyoyo kamwe chete. Mudzimai wacho. Mudzimai wacho handambobvira ndakataura naye pafoni iyoyo zvachose. Ari kuti akataura newe pafoni. Mudzimai haasiri akadayira foni. Foni pandikafoni yakadayirwa nemunhu anonzi. Teerera zvakutaura. Ndati anotaura kakawanda ati akataura newe iwe hauna here rimwe remazuva rawakataura nemudzimai wemurume pafoni? Handina. Ndisina zokucherechedza inini handina zuva randikafona foni yakadayirwa nemudzimai. Saka ndichaziva kuti achikwati ndengo adzimai patosaina muti isusu tatokudaidza panapa tapedza newe kudhara chino unosaina ozi nini handichadaura naizvi zvingasiyana nezvitaura munhu handi munhu avhuma kudhara saka toramba tichitenderera avhuma kudakarara nini oizviitirei ipapo changamireka amai ava vakataura kuti vakarara neni ndisina zvangu inini vari kundipomera kana vatobvuma izvozvo zvikureva kuti ivo vane zvavari kuzviitira. Handina kubvira ndakasangana naamai zvachose handina. Ukaona chikoti chavo chemari mirai takaona zvinopindirana chamai ava changa ndinacho ndeche$5 dzekudhura bhinzi. Wapira kuti ndakavapa mari, vakatouya kumba ndakavapa mari yavo. Wakasangana navo? Ndakasangana navo vakuda kunosvika kuroad, kumain road ndichibva kugomo ndichibva kudhibhi nemombe. Wakati ndubva kumba kwenyu ndakati very sorry ndanga ndifanira kuenda mari asi mari ndaisiya kumba ndamumukira kudhibhi. Wakati alright, saka ndina zvichaita kuti ndiende kumba ndasiya mwana wangu arega ndakutofanira kudzokera ndotora mari yekudzokera kumba. Ndakati hazvina chakaita. Ndokudzoka kwavakaita leno vachisvika pamba zvosho vachitora mari yavo ndichivatambidza mari yavo vachibva vatopinda murodhi vachibva havana kutombogara pamba ipapo. Munoenda makadungamidza nezvavataura ipo? Kuenda takadungamidza vakudzokera. Hapana mari mwakaita sei? Chapana mari ivo vakaenda. Ini ndobva ndatoti namombe dzangu dzakuenda kusako dzitonofura because dzinongofurira padhuze nepayati pamwe. Handina kumwe kwandikazoenda namai. Saka uya nokuvengerei? Uyu murume uyu manje nyaya ari kundivengera ndeyekuti tine basa ratakaita tese. Taita basa iri tese. Taure basa racho kuti dare rese rijekere. Tine fodya yatikarima tese nemukomana. Tarima fodya iyoyo ndobva tatanga kuitengesa yaita. Tichitengesera makorokoza nevanhu vemuraini tichihodhesa fodya iya. Takakalkuleta mari yedu yese yakaita about 960 yenge iri kuwana nemurume imwe yacho cash akanga atori nayo ndiye yaifanira kunosvika pa1.5 mariyo pamwe chete. Murume uyu ndokutora mari yese iyoyo vaishandisa fodya dzatikarima nemurume uyu imba handzichangamira ini handichade kukunyepera panzi. Zvadaro ndakuchienda kwaari ndichimubvunza mari iyayi ndopakatanga kuti iwe haungandibvunze mari iyoyo iwe uchiziva kuti imari inosungisa mari iya ndakaisenzesa. Ndakatomboda kumuitira hasi zvechokwadi panaona kuti hapana chandingaitira hasi akuchinditi ndakamupa vhakanuo. Saka iwe kuti iwewe ndobva azofunga kugadzirira nyaya yekuti unodanana nemudzimai womunhu. Iye handizive kuti akafunga kuzvigadzira achida kuti ini ndisabvunze mari. Tinashe handina ane mudhudhudhu. Ane mudhudhudhu. Tinashe ane mudhudhudhu transport vanongoti takura Tinashe. Narimwe here zuva ramakamboenda pane mukomana wayo naTinashe? Hatina kana wandi. Rudiwe. Hatina zuva ratienda pane mukomana wayo naTinashe hatina. Une huku yakashamba kwai? Huku ndakashaya hogo changa. Imwe yacho ngererudzi? Dzewaiti, dzebhleki. Asi yakamborwadza chaizvo chaizvo. Yakandirwadza inini huku yangu yewaiti yandikashaya pamba yairarira mazai. Yewaiti? Yewaiti, plain white. Kweyebhleki? Yebleki handina huku yebleki yandikashaya ini pamba. Totally. Zvakaitika. Ritsamadenderayo. Huku yebleki yaakutaura chakabata hanga chiri tese dzemusango. Mabata munani? Ndina iyeyu
Chabata akadziadzia vandamuti inini Chamati muda enda hapo uende umba kwako sasa umbudi and next time uzozvita iwe wasinzwa notenda changami kunyaya yanga yese wadutudza nodima ndandisina kana ndikambotaura ayo ndasina mburima naye akazvinyira wega akamburima naye isine mombe dzako sekunyenga mukadzi iwe waona kuona mbichana kana kufungidzira